Hello viewers, welcome back to Pamza TV. Pano patiro kupaina zvakasiyana siyana. Ma updates ezvoro transport kumatimana enyika nedzimwe nzvimbo dzakatikomberedza. Masikatana wandini noenda kubatira pana vaya shamisa rudende rwese zvekutodaro. Nokuda kwekuti vakawanda vaisafungidzira kuti zvinhu izvi zvichazosvika pakubuda pachena. Asi vakuru vakati rina manyanga haripotirwi kunyange zvakavanzika chete zvinozongobuda pachena. As we all know kuti drama raiitika mutriple C, vakawanda vaitambudzika vachida kuziva the main actor. Kuti ari kukonzeresa zvese izvi kana kuti ivo vari kumbonzi ndiwo masenior ari kudhera nesingizo Tshabangu andivana nedo hanzo paine ma allegations evanhu vaifungidzirwa kuti ndivo vari kuplota nasingizo Tshabangu asi patazoona kana kuti vanhu vazhinji vashamisidzi. Ndofunga tese tinoziva kuti kubva kare nakare paiva nema audio aimbosecurator evanhu vaifungidzirwa kuti vanhu vanga vakutanga kuplota kupandukira vanelson chamisa kana battery triple c semusangano wanga wakura zvekutorevesa asi takazoona kuti sengezo Tshabangu akazongopanduka zvisinganzwisisiki uyezve vanhu vazoshamisika nemashoko aataura ndoazoita kuti vanhu vazoisa question mark kuti why imimi maiplota muchironga izvi which democracy are you talking about uye idemocracy ipi inounzwa nevanhu vaviri and yet zvamuri kuita izvi zviri illegal. Ataura iye achiti just after my interview I had a dinner with one of our decorated chain champions and I learned many honorable bits as he is a victim of dictator. We deliberated on pertinent issues that will add value to our struggle for democracy, transparency and constitutionalism. Guys, imagine kuti vanhu vakawanda vari kuchema-chema, especially vakarikole wanasengezo Tshabangu, vanhu vakawanda vakazama kuenda kumacourts, malawyer, vakamira-mira kuti vazame kumisa Tshabangu. Asi takaona kuti izvi akazviramba akangoramba achienderera asi vanhu vakazongoita indapa kuti munhu uyu anenge ari kushanda nevanhu vatori behind uye vanhu vatori mune zvemutemo andonaende nekubatira guys asi ndoda kuti mundiudze zvamunofunga mucomment section asi kana chiri first time kuti be here aiwa kakusubscribe mahara zvotibetsera kuti chani wedi ikure and also turn on the notification bell for more information for more updates.